strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Makadi kuma-TV mana enyika yedu linjani bakwethu-ke kuzindawana zonke lapho elingalikhona kusangana kwathu kithamu nechenyu chirongwa apo tinoti Tilda live kusvika nenguva dza12 o'clock pakati pawo usiku tinokunzirai nyaya dzakasiyana-siyana siyalamukela-ke ngokujabula-ke okukhulu silethulela uhlelo lapho esithi Tilda live kuze kuyechaya-ke phakathi kwamabili. Yes, silethela-ke izindaba ezijiyeneyo thinazo zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa silakho-ke okuzilayo kwethusayo lokufuna-ke ukwenjula tichizonzwa kubva kumaphephanhau edu bephanahu redu re-H Metro pamwe chete nerekhwayedza siphinde njalo sizwe-ke okuyabe kusemaphephandabeni ethu ele-H Metro kanye-ke lelekhwayedza musakhangano chirongwa Behind Bars nenguva dza 10:30 lingakhohlwa-ke uhlelo Behind Bars ngesikhathi sika-10:30 lapho esizwa-ke ingxoxo esiyenza-ke lezibotshwa esemajele apho tinokunziraika hurukuro dzatinoitaka nevasungwa vanengeka vari kumajere tinopedzesa chirongwa sigqiba-ke uhlelo ngehlandla nechikamu chinonzi icho couples quality time apho tishange tabatana na Miss P wabantu nasinoiti ne-special guest Tina achange aripo zvekare tichifamba takadaro couples quality time saka muchidimu ngamafitshane ndozvamungangotarisira kunzwa nasunoyu yikhona-ke elingakhangelela-ke ukukuzwa-ke kulanga lanamhlanje saka iko zvino ngatichigara tochimirira kutinge tichipindaka muchikamu chatinoti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumura. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Right, muchiromanga chino kana kuti muchikamu chino inguva yatinowanawo kunzwa kanyaya dzakasiyana-siyana zvinoitika mudzimuri zvinoitika kamukurarama kwatinenge tichiita zvokuti zvimwe zvacho uchizvinzwa unobva washaya kuziva kuti kochii uyeze kuti zvinenge zvichimbofamba sei. Tine mhuri yandinayo muno mustudio mukoma nemunin'ina uyezve nemadzimai avo vauyawo pano vane nyaya yavo. Regai titange nokumhoresa mukoma ndofunga tichangoti baba mukuru anditi. Baba mukuru makadi henyu? Tiripo makadiyo itete nemhuri yeZimbabwe. Aiwa tiripo hedu. Amai guru muri seiko? Makadiyo tete. Aiwa ndiri right dziri sei muri? Dziri right. Anditika ko baba munini makadi henyu? Makadi henyu tete nemhuri yeZimbabwe. Aiwa isusu tinofara tinokutambira ine mfaro mukuru pane chino chironga. Amai nini muri sei? It's okay. Muri sei henyu? Anditika ari seiko mwana ari seiko tuma babies utu? Anditika good one. All right. Okay. Ukaona mukoma nemunin'ina mavha mati nemadzimai edu ngatibvai taenda tese vana mai vachiyo kuzotsigirawo nepasaidi panenge pane zviri kunetsa nai ndizvo zvichaita. saka chiregai pane dzinonguva ndichitanga kupai mukana wokuti muchirondedzerawo chaita kuti munge muchisimuka pano muchiuya kuno semhuri anditika saka mukana watiri kukupai muchatangawo kubva kumashure kusvika pamakazosangana nedambudziko rinova ndo rakusvitsai pano tichida kutanga tanzwisisa background yenyu makuriro amakaita uyezve tichifamba takadaro tuzosvika panonge pachinza pando pakatangira dambudziko anditika. Saka chiregai titange nababa mukuru. Baba mukuru inyaya yei yakunzai panapa? Nyaya yedu yakamira yakadai so takaberekwa mumhuri tirimo 4. Okay. Chokwadi takaberekwa tiripo 4 3 wakomana ne1 musikana. Alright. Taberekwa tiri 4 saka ndo kutanga kurwara kwakaita mama kurwara nenjere.
Saka warwara kudaro isusu takabva tatorwawo tiri vadiki. Ini ndakatorwa ndine 10 years. Uyu munin'ina wangu akasiwa ari kacheche. Ava baba munin'ina arapa. Chokwadi akasiwa ari mucheche semwana uyo akabatwa mumakumbo. Zvemwedzi mingani? Anga atori nezvekuma 3 months 4 months. Alright. Chokwadi. Saka zvadaro ndo kutorwa kwatakaitwa nabamukuru tabva taendeswa kumusha. Mukoma wababa? Mukoma wababa. Tabva taendeswa kumusha. Taenda kumusha kudaro wana bamukuru ndowaititira utsinye nekuti waitirowa achitidii. Dzimwe nenguva tichitogara musango chikafu chaita singatochiwani. Taitopiwawo neshamwariwo nekupindawo mudzimba tichikumbira. Mese muri 4? Tese tiri 4. Saka tangotiwo samugendo patakatanga nekuti baba wedu isusu wanga wari munhu anga asingataure. Ndokutorwa kwakaitwa kuno kwarari tabva taenda wabva wawinzwa futi kumusha kwatanga tigere. Saka wadaro waienda kubasa. Akatorwa baba ndo vakatorwa futi wakaya kumusha. Wakaya kumusha kwatanga kwa baba mukuru. Kwa baba mukuru. Mese makanogara ikoko. Tese tabva tagara ikoko. Saka tagara kudaro baba wakazotanga kushanda wachienda kubasa. Murungu wababa waitotaura kuti vana vandovadzidzisa. Saka ana mai guru mari yaunzi tibhadharwe chikoro wanga wasingati musaende kuchikoro waibhadharira wavo vana. Isu taiswera chipfudza mombe dzavo kumusha ikoko. Saka zvamira sekudaro tabva tangoramba tiri kumusha ikoko tati kurei takupfudzawo mombe dzevanhu. Svikawo tadzokawo kuno kuguta rekudomboshava tabva tagara. Asi taingochengetawo dzimba dzevanhu seizvo zvatiri kuita nhasi uno. Saka zvadaro tadzoka kuno kudomboshava. Matambudziko aitanga kuitika kwandiri akamira akadai. Ndaiti ndikangorora mukadzi aingoenda nekuti uyu mukadzi wandinaye ndewechi4. Ndewechi4? Ichokwadi. Mune makore mangane kuberewa? Inini ndine 35. Okay. Chokwadi. Saka ndikarora mukadzi anga asingagari akatoita mwedzi. Ndaitoti agara zvakanyanya. Alright. Mukadzi aienda achiti ari kuendere? Aigona kutongotanga kutotaura kuti ini handichada zvimba zvacho unotambura ende hauna chauinacho ubva angoenda. Mamusingashushe henyu? Aiwa ndanga singashushe. Kana kutobvunza amai wandinawo nhasi uno handishushe. Alright. Ichokwadi. Saka zvadaro dambudziko iroro ndakati wekutanga akaenda, wechipiri akaenda, wechitatu akaenda. Ava vari panumber 4. Ndowandototi ndowasimba. Saka pavakadzi vese vakaenda 1 chete ndowandanga ndine mwana naye asi akauya ndigere naye kumba. Ari kugara naamai avo. Akauya ndiani mwana? Mwana. Pavakadzi vangu vese ndanga ndinawo wemusango. Akauya mwana umwe chete. Saka zvakadaro maproblem atanga kuitika kwandiri. Ndekungoti ndikaendawo pabasa. Ndikangoshanda kana mwedzi mari ndanga singapiwe. Ndikangoti pamwe hameno pamwe ndo zvazvinenge zviriwo mukurarama. Saka zvaramba zvichingoenderera. Zvaramba zvichienderera ndabva ndapinda rimwe basa kwandakadedzwa kumasvingo. Ndabva ndaenda kubasa kuye, ndasvika kubasa kuye, ndabva saka ndakashanda zvakanaka nawo asi kuti zvandakazoonawo ikoko ndo zvakaita kuti ndikware maziso angu ari kutonditambudza futi nhasi uno. Okay. Zvadaro saka nhasi uno dambudziko raramba richikura zvemadzimai achienda chandinobata hapana. Nhasi uno zvakunditambudza ndechekuti vana ndovakungoparara zvisina tsarukano. Singazivi kuti vanenge vasina kurwara, vanenge vasina kudii asi vari kungofa zvisina tsarukano. Alright. Chokwadi. Pamuri kuti vana vari kungofa zvisina tsarukano muri kureva kuti chii? Makashayikirwa nevana here? Vakashayika rini? Mungatirondedzera chii chakaitika? Ndakashayikirwa nevana. Wekutanga akashayika muna June. Gore ripi? Gore iro ratabva. Ndo akatanga. Wechipiri wacho akashayika December. Iro gore rimwe chete. Wemhai manje ane wiki ashaya. Saka wechi3 shupi pavana 4 saka atosara ndiye iwe wandegere kuya naye nhasi.
Alright, it's okay. Right, Maiguru, chichiri kuitika kuvana? Kana mungarondedzera vari kurwara here? Zviri kufamba sei? Tete ipavo zvinotondishamisa Ndokumbira mutaurisa. Vana ivavo zvinotondishamisa. Mumwe wacho takaswera naye mushe. Ngatitarisewo kutanga. Akashaika muna June angakura sei? Anenge ane 4 years. Chii chakaitika? Angotanga musiwo takangoswera naye mushe. Mwana ati kungoona manhero kungorutsa panenge achingo kumasikati ese anenge atiswera nevamwe mushe. Takangona munhu atori serious kutombomhanya kupi nekupi. Hapana mwana sara. Kumhanya kupi kuklinika here? Kumaprofita kukliniki zvese zvakaramba. Alright, Wechi2 wacho akabva angoshaika musi wacho iwoyo? Musi wacho iwowo kumafondo pakashaika. Angu takatoti mwana we atorara mushe. Ndikati regai nditese ndione mwana kuti akarara zvakanaka here ndimufugidze. Kunombata kudai ndoona mwana akatooma. Wechi2 wacho ndiye takakuma 4. Ndatienda kuchera mvura ndotopedza 4 mangwanani. Kwatochena. Kuma 4? Tatochingenda kuchera mvura ndavasira mwana. Vati ko mwana yamumwise chimukaka. Vandati angakura sei? Anenge ane mwedzi. Vandati ndikumbopedza mapureti angu panopa imbomusvosvorudzai. Vandati miya ndichange ndambovabikira porridge. Vati miya tibikire porridge panze. Iyo zvavadzoka vatitanga kubikira vana porridge panze paipai. Isu tinakusvika mumba muye ndada kutambidza mumwe mwana baba. Nge pane matwins. Matwins. Ndada kutambidza mukomana. Ndikuona mwana atooma mumba muye. Ndati nhai batino. Ko mwana aoma sei? Zvati handisi kutomboziva kuti chichaitika. Ndatongofonera vamwe hama dzacho kana wane akauya hapana kana munhu akatibatsira hapana. Mumwe wacho yakazofa. Alright, taurai. Mumwe wacho akazofa wane 2 weeks. Angakura sei? Nenga ane 9 months. Ukakarika cheshe? Nenga ane 9. Angodhirika apa. Pano paikwana maoko yangu 2 kutafurati kuenda nemusoro. Kumboedza kumbodi wamwambo kweshaisa kuti umu hapana zvakabudirira. Mwana kukliniki takatoenda naye kuchipatara zvese takatoedza. Akatiti mwana akatongwara ari bhobho musitodzokai naye kumba zuva rachero. Vati uye timbomubaya. Watobayiwa mushe jekiseni paipai watotodzoka naye kumba. Mwana takatamba naye takatoswera naye kuma 4 dzemanheru. Mwana ndipo akatanga kugwina kumusana kwangu. Ndati ina handisi kunzwisa kuti chisu tinenge tiri vadiki hapana chatinoziva. Ndati vandabata mwana wada isu ndikuona mwana akutogwina so akutoti bhu akubudisa mweya. Ndati nemi zvinokonzerwa nei kuda isu. Ndati iwe usikuona kushayika mwana here. Takutofonera vamwe wacho vatiti ndokushayika mwana chichi. Kunze kwatochena paipai. Ndatofonera nabankuru vamwe chichi. Vati akutotanga kutotukana pafoni paipai kutoshaudhawa. Isuti kutoshaya wana, kutouraya wana chichi. Nabankuru wewe. Wakatodriver wamegandibatiwo muromo ipapo. Wakatodriver mota wakauya kumba. Wakatuya wakatopopota ndokuraya wana tikushaya wana. Ndikati kwendozouraya wana sei? Ini nechitoda kuti mhuri idzo dzirarame dzikure. Vanza ndiwo kuraya wana wabva watopopota wakatopopota inini musanitarisire kuti ndinouya ndikubatsirai kana parufu penyu. Ndikati isu handina kumbokuti huyai. Imimi dai manga muchigona maingoyawo kana dai manga manikidzika yanga isiri nyaya. Saka wakasiya watuka mashoko anotobata chaipo. Okay. Pari kushayika vana ava. Kwamugere kunodaidzwa mapurisa here anouya kuzonyora statement. Kunoitwa mapostmortem here? Hapana akauya hapana. Mune makamhangara here? Hatina. Akumhangarwe asi munoudza masabhuku nemachifu. Asi kupolisi hakutaurwa? Hakuna. Hatina kutomboendawo kupolisi nekuti patinotogara kwacho kunenge tori kure zvedu nepolisi.
vana 3 panguva pfupi kudaro. panguva pfupi wese wakatongoparara. Saka ndonyaya iri kunditambudza izvo tanzwa nekudyirwa mari. apa ndakatotengesa mubhedha, ndakatengesa chii, maprofita yacho. Wakatotidyira mari. Hapana kana wani chinhu chakafamba. Muri kunzi chiko kumaprofita? Maprofita waringotaura kuti pane chinhu chiri pamba pamuri kugara. Ndo matsananguriro auri kungotiita. Chinhu chakaita sei chisina zita? Ivo vanongoti pamba penyu mumba menyu mune chinhu. Isi hatizozivi kuti chinhu rudzii, nekuti pane patakatomboenda kumubatsiro watakabva musunumwedzi wapera kubhodha. Wakatotiti pamba mumba menyu mamunorara mune chinhu chinotoraramiramo. Ndikati chinhu chatida kuchiona kuti chii, havasi kutaurawo nezita chinhu ichocho. Anyway, ende zvakaoma. Pamba pacho hapana mashiripiti here kana zvinhu zvinoitika? Unotoona rimwe zuva unotoona muhwezvo wenyoka. Muhwezvo wenyoka. Muhwezvo wenyoka ndochi? Kutenderera pamba nyoka pafamba nyoka. Pafamba nyoka uratidza kuti nhasi yanga ichitenderera pamba panapa. Nemuchiona rini makuseni kwaedza. Uyu unotonzva wandinayo, unotonzva mama une inhengu uyu auya mama une uyu. Anodaro nde? Uyu mudiki wandinayo. Anoti chi? Une inhengu yemama auya uyu. Nengu ndiani? Anodedza mamwe mazita evamwe wakafa. Vakashaya. Andodedza uyo princess uyu auya, princess auya. Hakusi kuvafunga here? Kana andotenge munhu atogarwa utoti musi waitototi kochiko naye mwana. Rimwe zuva akatouya akafemedza kana chigumbezi chake chainonzva mama pipu yari apo imama. Sure. Saka izvo tatambura chaiko chaiko. Kana pandakaenda kusungunuka chaiko chaiko manesi ese pandakabuda ropa rakawanda akatoshamisika kuti ropa risatamboona kubuda kwarikaita kudai. Ore chii chakaitika pamakasununguka? Pandakasungunuka ndakabuda ropa rakawandisa pawana wacho. Makasunuka zvakanaka here? Mudzimai kana chisununguka anotobuda karopa? Ndakasungunuka zvakatonaka muchemushe. Kasi ropa racho rakabuda ibhaketi. Bhaketi 20 liters? Reropa. Ipapo wakatonzi ndakatoudza kuti ndise ropa manje mari yacho ikutahwa yacho yakawandisa. Makatonzi muvedzere ropa? But kana ipapa ndatonzva dzungu ndokuti ndotopedzisira ndatodonha. Izvezvi? Kureva kuti mune ropa shoma ne? Okay. Mati mwana akashayika anga nemwedzi mingani? Wokutanga. Ayo apedzisira kushayika? Nengane 9. Mudiki wacho? Sa ane 9 months anga ari kuteerwa neuyu? Uyu ane chi? Uyu ane akwanisa 3 years. 3 years. Shame. Okay. All right. Saka mashiripiti amuri kuona pamba chi? Izvozvi pamba pari kunokwa. Kunokwa? Kutonzwa kutoti panze pari kunoka munhu. Nguva imausiku? Usiku tanga kuma 9. Ndikatovhura dhoo chida kudongorera kuti ndiani munhu, ndoona pasina munhu. Pamusoro pemarata totonzwa kuti pamhara chinhu. Saka izvozvi takatonzi nemunhu wati kuchengetera pamba pacho, ibvai pamba pangu handichadi kuti mugare. Ndikati izvozvo handina kutoti kana mari yekuti ndiwane kwekuenda handina. Ndakatobva mukufirwa. Saka handitorina mari, ndakatofambawo mari ndikabudisa dzikadyiwa. Saka handitorinawo mari yekuti nditsvage pekugara. Saka utoramba achinetsa achingoti ina handichadi kuti mugare pamba pangu. Chibva ipamba ipapo. Saka ndonyaya kutotemesa musoro izvozvo. Kwamuri kufamba kwacho ikokoko? Ichokwadi. Kwamuri kupedzera mari? Ichokwadi. Vari kuti chii? Tete taedza kufamba kun'anga kuchi maprofita tapedza kufamba asi kubuda mari. Alright, apa pamuri kuenda murida kunodiko kunzwa kuti vana vari kufanei? Alright, muri kudyirwa mari, asi pakudya mari ipapo vari kupatsana nguro dzekuti chii? Iwa ungoti mudzinza menyu hamuna kumira zvakanaka chichi. Hapana chiri straight chavari kutaura? Hapana. Pano pamwe patakamboendawo wakatsanangura wachiti imimi baba kune hembe yenyu yakatorwa ikaendeswa kumakuwa kureva inini. Ndo matsananguro akaita. Saka hondo dzinemi hadzisi diki, dzanga dzisinganzi mugare nemhuri, dzanga dzisingadi kuti mugare nemukadzi. Mainzi maifanira kugara musina mukadzi. Mama vaudze here kuti mune mukadzi uyu aripo ndewechifo? Ndanga ndisina.
asi ndo nhau iri kuwanza kutaurwa pandiri kuenda kunobatsirwa kuzhinji. Hembe hanzi yakatorwa nani, musataura henyu zita remunhu. Hembe iri kunzi yakatorwa nekuti mumusha mana baba mukama, alright, mukama wanga vari 9 izvozvo vasara 2. But kufa kamurawo waMwari ka. Ichokwadi. Kufa vanhu vanofa. Ichokwadi. Sitakura tadai vana baba wedu kutotarisira kuti vanofanira kunge vatofa. Ichokwadi. Handitika. Alright, okay. Right, chiregai tichi pane zvimwe pane mamwe mashiripiti. Pane pamambotaura nyaya yetsvina. Chii chikuitika? Tsvina yatinotoona pachiwanzi pese pane tsvina. Pachiwanzi pese. Nguvai? Kana wamuka kuseni paya. Haisi tsvina yembwa here? Yemunhu chaiyo. Haisi yembwa. Rega ndivabatiwo muromo. Iwo chaicho wakati ndakati takarara pakafa mwana iye kupedzisira. Takarara kudai chakatondinetsa musi wacho iwowo. Ndakatonditi asi mandirasira mvura usiku. Ndikati ina ndambokurasiraiwo mvura. Zvikanzi tarisai muone rangu rakatota. Ndikati ina handisuziva kuti chii chaitika. Chii chakatota? Bhurugwa remukati. Bhurugwa remukati inenge rine tsvina. Tsvina? Bhurugwa ramune makapfeka? Mune musina mudumbira? Kana, ndinge ndisina. Ndakatoshamisika ndichitowabvunza vava kuti chii chikuitika kudai. Inenge iri mukati here kana kunze? Iri mukati. Pakona apa. Anga iri pakona. Iri mukati pakona? Sure. Wakati ndikatoshamisika ndikatoti sunhura itora wakatosunhura wakaisapa. Ndikatoshamisika nechiitiko ichocho. Ndikati ko zvauya sei? Wakatoti hatisi kuziva. Zvakaitika mushure makunge mwana mudiki afa? Afa. Akatone 2 days tamuradzika. Inga zvinoshama mukati macho mebhurugwa. Sure. Izvi zvinototyisa izvi. Alright. Kana katienda kubasa chaiko anotonza kuti budai pano. Ipapa tete imwe nyaya iri kuitika nekufirwa ikoko kune nhau yakaitika kwandiri. Zvikundinetsa vanhu izvozvo vari kungofamba vachingotaura zita rangu vachiti ndiri kuba. Izvozvi ndiri kutoti pese vandaifamba vanhu vangonditi mbavha. Koenda? Handizive kuti munyama wacho ndewei kana kuti hondo dzacho ndedzei. Nhasi chaichai pato nemukadzi atoya kumba aitotaura kuti vanhu vari kutofambisa nyaya mumaraini kunzi muri kuba mapudzi evanhu. Hanzi muri kuba chi? Mapudzi nechibage. Mapudzi mumaminda? Ini ndakarima mapudzi pamba. Chibage ndakatorima pamba. Kadiki hakamunda asi ndakarima pamba vandogara ipapo. Asi murunzi muri kuba mapudzi mumaminda? Ndiri kuba mapudzi mumunda mevanhu. Imi hamusi kuba here? Ini handisi kuba. Sure. Zvagara zvakadaro here kana zvinhu zvakatotanga ipapa pakafa mwana wangu upedzisira. Mhepo idzo dzakatotanga mai manje. Pese apa ndasati ndambosangana nemashoko ekupomedzerwa ekuba. Munoenda kubasa here? Handiendi. Basa racho ndikatoritsvaga kana kudii izvozvi nhasi unokuti ndatsvaga basa. Ndikangoshanda kana mwedzi ukakwana ndakutonzi basa rapera. Indava chikonzero? Chikonzero ndo chandi kutoshaya kutouyawo kuno kuti nditowane rubatsiro kuziva kuti chii nekuti chandobata chacho hapana. Ndikawana izvozvo izvi iye wacho totarisa kutoti atoendawo kuchikoro shungu nemwoyo zvikutoda. Chekudya chaenda chekutoita kutowawarira. Kutotsvaga basa chairo kutoritsvaga izvozvo izvi handiri wani. Veduweka muchinzwa nyaya dzakadai dzichitaurika munoti kune zvinhu zvakadaro here, zvinhu zvinoraramika here? Vanhu vatoti veduwe tatambura isu toda kutongosvika pano. Chiregai tichienda kuna baba munini munin'ina wenyu nai. Right, baba munini imi makakurawo sei? Ndimi makasiyiwa muri mucheche? Ndini chaiye tete ndakasiyiwa nditori mudiki kana amai vangu handiwaziva ipapa ndiri panapa. Imi makasiyiwa mune mwedzi mingani? Mwedzi yandakasiyiwa naye ndiri kuma 3 months nemarevu zvinoitwa namukoma wangu nokuti ndiwangu ati kurei panguva yacho iyo. Alright, chii chakaitika kuna amai? Kuna amai mataurira zvinoitwa nevanenge vakaona panguva yacho vanga vari vakuru. Vanenge vari vanani? Ndongoti mwana sisi wangu wakuru na ndivanonitaurira namukoma ndivanokuziva kwakati tsvekete.
saka makuriro andakaitawo ini ndakazongokura ndiri mumusha wababa mukuru ukwamakatorwa mukaenda kwe ndichiri mudiki kuye kweka ndichengetwa namai guru mukadzi wababa mukuru wangu asiri munin'ina wamama wangu kana kuti mukoma wamama alright mukadzi wababa mukuru ndabva ndakurawo ndakuitawo ndichizivawo takuitawo tumwe mabasa tunokwanisikawo kuitwawo kana uchiitawo uchikura tumwe mabasa unoitawo takuitawo tichiziva ndopanga ndakuchiudzwa manje ndiri nababa mukuru namai guru aya iwe amai wako wakarasikawo njere ndopanga zvakuita zvichipindawo mumusoro ndikati amai wangu wakarasika njere chirudzi zvikanzi wakangoenda nesango hapana munhu akazoitawo chido chokuvatsvaga kutongoenda nesango ndo pakatobva patosepatata namai vangu nababa vangu ndokuenda kwatakaita isusu kumusha kwanga tiri kuhama dzavo hama dzavo hadzina kumboitawo chido chokuvatsvaga hama dzacho mumusha mana amai vedu dzese dzakabva dzatoperawo kutsakatika asi motodziziva zve pamusha pana amai vedu totopaziva asi chekuita hapana noti papadondo kutochemerawo takutoshaya tunoenda unodzani kana kwana amai vacho saka dambudziko racho zvarakuita manje mhuri yezimbabwe rakuchiuya kwandiri dambudziko riye rakabata amai rire rokurasika njere ndo zvakuitika kwandiri ini ndane mhuri izvo ndine vana vairi umwe wacho ndangomusiya kumba ndaona kuti ndiuye naye kufamba kwacho nemalift edu aya ndaona zvinganetse asi ndatomusiyawo kumba ikoko nekuda kuti ndatoona kuti hapana zvekuzviita saka dambudziko rakundinetsa ndiri kuti inini chaiyo handichisina mufaro muupenyu hwangu nokuda kuti izvozvi kuti kurara cheusiku ndakutotya nokuti zvinhu zvacho zvinonyanya kundibata usiku ndakatorara chii chiri kuitika kwamuri usiku chachikuitika kwandiri usiku ndikurohwa nezvinhu ndozongoyeuka ndato imwe nzvimbo sekuda munhu anenge akutorasika njere kana muchiti muri kurohwa nezvinhu muri kuyeuka makune imwe nzvimbo yamuri kuyeuka makwairi nzvimbo yakaita sei ndotogona kubva muno Mutete ndotomhanya ndotozoyeuka ndakutaunu but ndogona kutobva ndotozooniwa ndiri kutauni ikoko ndisina kana hembe kana pamwe nendarara ndisina kusimira kupfeka zvakakwanira izvozvo mudzimai wangu andotya kuti ndotofanira kutorara ndine hembe nekuda kwedambudziko ripi iroro kuti munongoereka namabuda dzimwe nguva tinotombotiwedzere kutandara achitoitira kuti pamwe zvinogona kundibata usiku nokuti ndiye anonyanya kuona zvese zvinoitika nowamwewo manext door anonge vachiudzawo asi dambudziko racho rakutondishayisawo mufaro nokuti izvozvi wacho kuti ndiudze ndakatoti rega ndiende kune vakuru vakuti vasara vacho mumusha wekudzidza rekwedu inini kwasarawo wariko wacho ndikaenda kwavaudza dambudziko ro ndikati dambudziko riri kundiona ndeiri neiri wakabva ati isusu hatitorinawo chekuita nekuti ona tasarawo tiri wairi tikutoda kutsvagawo rubatsiro kwamuri ndikati oneka inini muda kutsvaga batsiro kwandiri handina uchandinacho ndikutotambudzwawo nedambudziko iri kuti nditobatawo chinhu chinobatika chaicho chaicho handitorina chinhu chandiri kutoitawo kuti nditotange chinhu kuti nditosuduruke padhuze nemudzimai nditowo zvimwe zvinhu ndakutotya kuti pamwe zvinogona kundibata zvinhu zvezvi mudzimai ndiye akutota kutomira semunhu anenge akandichengetedza munguva yose nokuti zvinhu zvacho zvakutondinetsa asi dambudziko racho ndaedza kufamba takatomborezawo kamariwo sematsvagiri atinoitawo tikati ndatimbofambire dambudziko iroro rekurasika njere tikamboedza kutifambira asi chakachinja hapana alright muri ipapo makamboenda kuchipatara here kuchipatara kuenda hangu handisati ndaenda nokuda kwokuti zvinhu zvimabatira zvinondiita zvinotiti zvakandirova ndozoita kunguva yekuti ndinoita nge munhu pfungwa dzakudzoswa but ndinoita nge pfungwa dzangu dzakuita normal ndogona kutonzwa musoro unondirwadza kana kutokuwara chaiko chaiko dzimwe nguva rimwe zuva ndakatozombova ndadonhera mumvura chaimo but mumvura meme ndaitoita nge ndine zvimwe zvinhu zvandikutorwisana nazvo kuri mumvura mancho mumvura imomo ndichiita pane chinhu chikuda kutondidzvinyirira mumvura mwe but ndakatoshaya zvarewe but mangwana yacho ndaa munhu akutorakidza kuti pfungwa dzangu dzanga dzakuita semunhu ndaakuziva ndanga ndakutoona ndakatokuwara neminzwa mumaoko mese mumakumbo zvakutondinetsa kuti chii chaitika ipapo but haisi yese nguva zvinoindiita zvinhu izvozvo but pamwe pacho semba marimwe zura musi wesande ndakatozvinzwa ari masikati ndakatomboda kuiginwa ndisaudze mudzimai wangu but makanzwi ndakatoita kunzwa mawira zvinoita ndoita senge ndiri kuona chimwe chinhu maziso mangu chinhu chakaita se ndinoita nge ndiri kuwaraidzwa ndichikuona chimwe chinhu zvichiita nge light but maonera nechita light zvoita nge pfungwa dzangu dzikuda kuita se kutotenheswa zvinhu zvikuita nge munzeve mukutitira kana chigayo but ndototadza kunzwa kuti saundi iri kurira munzeve chirudzii panguva iyi andinenge ndakuita senge munhu ndaakuziva paipai ndinotonzwa namusoro rimwe side rinenge rakutonditema ndobva ndaziva kuti zvinhu zve zvamunguva zvamudhuze
zuva racho zvakatoita sandi yacho ndakatonzwa manheri kwacho pakatouya chimwe chinhu pamusha watinoraramira chikatorova zvine simba pamusoro pemarata zvokuratidza kuti chakatotivhundutsa kana iye mudzimai wangu akatochinzwawo tikatovhunduka mamwe chete tikatowanzwawo zvaitika panze apa akatoda kubuda ndakati ausabude hauzivi kuti chii chaitika kuti zviite sei kudaro kwakuri mausiku zvekuma12 ikoko nguva dzeusiku ndakatoshayiwa zvokuti ndiite chokuti ndibatiwo kana ndiite nemhuri ndironge upenyu hwangu ndegai nditsvagewo zvimwe zvinhu zvokuti ndiite ndakutotya nekuda kwedambudziko ripi kuti pamwe zvinogona kundibata ndiri kure nemudzimai anoziva pamwe zvinogona kundiitira ndiri kubasa kune munhu asingatozive kuti ndo maitirira zvinombondiita handimona saka ndiri kutsvagawo rubatsiro mhuri yezimbabwe kuti ndibatsirike zvinhuwo pamwe zvindiitire. Alright, okay. Muri kutaura imi kuti munomboreiza mari moenda mumbonotsvaga rubatsiro kune vanobatsira vanonamatira vacho vari kunamatira vanobatsira vari kuti chii nedambudziko renyu? Dambudziko iri kune wandakamboendera usataura imasta wandakamboendera kunoti wandibatsire vakataura zvakanzi dambudziko rako iri uda kurasika njere sezvakaitwa amai wako mumusha menyu vati kurasisa njere amai wako uri kukudhonzera kwavari iwo wada kuti mufire pawakafira nokuti hapana makamavaudza here nhoroondo yamai? aiwa nhoroondo yamai wanga ndisina kuvaudza but akangotanga kunditaurirawo nhoroondo yekwamai vangu ndabva ndachizobatana navo pakuvatsanangurira nhoroondo yacho yese. Saka vakati munoita sei manje? Vakanditi matsakatikiro yamuda kuitwa ndiyo yakangoitwa amai. Kutsakatika kwakaita amai? Kwakaita amai. Saka zvinhu izvo zvasisi kuzombokuregera imimi wacho. Amai wenyu nokuti hapana munhu akiita hanya nawo kuti avatsvage. Kuti vatsvagwe. Hapana ari kuziva kuti vari kupi. Inini wacho chaicho kuti ndiite shungu dzokuti ndivatsvage. Pekutangira chamunenge ndisina nokuti dzimwe mari dzinenge dzichirehwa dzacho basa ndiendo basa. Dzimwe mari dzinenge dzichirehwa handitodziona. Kana iko kutsvaga kwacho mune muchitangira papi? Ndotoshaya. Zvinhu zvakaitika gore riri vakatsakatika gore riri. Inini izvo ndane 27 years panguva yandiri inoi. Saka izvo vakashayika mune ndichitori mwana mudiki zvokuti ndikana face yavo kana picture yavo chaiyo handitoizive. Saka vane 27 years vasinga handitovazive. Ini ndakatonzi ndakatosiyiwa muri muninga muri mugomo ndakatonzwiwa nevamwe vanhu vaitopfuurawo makasiyiwa naivo amai naamai panguva yacho nekuti vakatozozvimhanyira kumba kwataigara nababa nokuti vanga vatenga musha but musha wacho havo wakazongoitwa zvawakaitwa nehama hatina hedu zvakawanda zvatingataure pamusha wacho but ini ndakatonzi ndakasiyiwa amai wabva watosvika pamba neimba dzedu dzekudhara dzeuswa amai wakanzi wakangosvika nekutungidzira moto mimba baba vangu ari kubasawo baba pawakazodzoka kubva uko hapana munhu akaziva nokuti waigara kure nekure nehama dzataigara nadzo amai wakabva wangotsakatika ipapo waitobva wakaibva ndopa wakatongonhonga muninga bva waziva kuti mwana wanhingi pawakada kuzoedza amai kutsvaga amai vangu havana kuzombooneka zvamuchose kusvika nanhasi uno saka ndichaziva kuti dambudziko riri kubva kumusha kwaamai vangu here. Alright, okay. Amai pavakatsakatika regaitiwe kwamuri bamukuru ndofunga ndima hama tikurei hama dzakanoziviswa ichokwadi hama dzakaziviswa. Alright, okay. Panguva iyoyo kwakune mapurisa here makaenda kunomhangara mapurisa here vakatsvagwa here vakaedza kutsvagwa here? Regai nditaure ndichiti ipapona ndiri mudiki nekuti ininewo ipapona ne 10 years. Saka undizive zvakawanda wanda ipapo hapana asi pandakazotiwo ndati kure ndakazodzoka sekuru achirichi wapenyu wabva wanditsanangurira ndikati ko sekuru amaitiwo ita sei kuti tiwaone zvikanzi nasekuru muzukuru zvaakuda kuti tiite sei mutsvage mari tiite sei tifambire amai saka ndikati hazvina kuita sei hazvina kushata nekuti waitaura kuti wari kuchegutu ndomataurira aita sekuru tikati hazvinoita sei hazvina kushata tega tiunganidze ndiudza vabi vangu tikaonawo pataona tiuye tifambire nhau dzipi idzodzo saka patangangodzokera kuno vamwe vangu ndavatsanangurira sekuru ndo pakabva watofawo mazuva acho. Sekuru ava vari baba vaamai? Vanga vari ndibhudhi hanzvadzi yaamai. Sekuru saka kubva ipapo kuti nditangirewo papi ndatoshawo ndotanga ndichienda divi ripi nekuti handina direction yekunanga tichienda. Alright, okay. Right, regai tiuye kuna mainini handitya ndokumbira tingosvebedzana ngepedyo naamainini. Right, amainini
baba munini vataura ivo kuti pavari kurwara vachisangana nezvavari kusangana, ndimi munenge muripo, ndimi mune muchiona zvese zvinenge zvichiitika. Zvinofamba sei? Chii chaizvo chinenge chiitika? Right, kana muchikwanisa vadhonzereni nge right. Chinoitika pana baba tirikuona kuti takarara handiti vanowanza kuzviita zvekuma 11 taenda 12 kana kuti kuma 2 taenda 3 unozongonzwa munhu akutotangotogwina pamubhedha zvezvi sekutenge munhu ariwane pfari here kana kuti munhu zvaanenge aita unotanga kutobleeda ropa mukamwa nomunhu anokuva kubuda ropa, kutobuda ropa chekuzvoti mashitsi esansantomuka akazara ropa, akazara ropa vavanenge asingazvirume vanenge vasingazvirume. Saka mombe ndachina pandiona izvozvo dzimwe nguva ngona kutongotosimudza chesti inotosvika notomhanya nevana vangu panext ndondoti ndibatire vana vangu ava ndodzokera mumba mame ndikona kusvika ndoagarira pachesti pepai vachiita sei vachinge vari kusumuka zvezvi kutenge chesti hamene zvaida kuitwa kutenge munhu ari kugwinwa zvezvi akusimudzwa mudenga zvezvi ndomhanya ndosiya vana ndodzoka ndivagarira pachesti pepai vobva vadzika paunodza vachiti kufemuruka zvezvi vanenge vadzika right. Ndinobva ndatobuda panze ivo vobva wabuda vanogwa vosi kwedu kwatinogara kumakomoka zvokuti wakatanga kumhanyire gomo munotoshaya kuti ore vadaro vati vanobva vabuda bhozi ndinotobva ndatutiza bhozi nenda kutyoti pamwe ndingona kungodzipwa bhozi pfungwa dzavo dzidzi akutotanga kuita sei tokumhanya ndobva ndatobuda iwomva atangotomhanya nemakomo anupana saka ini ndipanguva yachinomakomo ekudombo vaya sa panguva yachinobva ndati ndobva ndodza panext pangu kuti ndisarire nevana ndimhanye kwabangu rangu bhosi pane kadistance pandironomhanya kwabangu ri kuseri pandirotendera kwabangu ri kuseri pane kadistance pandosvika ikuni ndobva ndawasvikira variko vanobva enda kwabamukuru ndotowasvikira imi munotenderera negomo ivo vanoenda nepa kuti ndizorikwidza gomo manje kuti ndizofamba makwidze gomo ndinoremerwa ivo vanokwidza pagomo ivo vanoita kumhanya negomo redu vachiita kukwidza vanenge vakaita kubata matombo anzi pane chinhu chindimhanyisa pane munhu anenge achindimhanyisa allright handimukuzvona vanotobuda ropa mukamwa nomunhu kana wakati wasiya vawakira dho tomboti wasiya vana panze handiti indobva ndamhanya ndotora makindo kiya dho unotoona paunomhanya kwabanguri kuti ndosvikira munhu ari mumbomba kuti asakwidze gomo unosvika madho ese apwanywa neningiriki nedemo kana badze chero chavanonge wana chachino ichichi vanopwanya wokunosangana nawo murodha wakabata mapuranga eyai ko muri kuenda nawo kupi mapuranga ndipanozitangotopepwa kuti ndakabata mapuranga nendana bangukura saka mba macho maakutotyisa kana kutorara cheko cheko pane dzimwe nguva dzekutoti pamwedzi cheputozvogona kutoya kana ka4 kana ka5 saka nenda kutyoti ko munhu akatanga kuratsika njere kana kuti angona kuenda nerimwe divika otadza kuenda kwabangukuru ukuku otoenda nesango handimukuzvona saka dambudziko racho ratotitambudza mumba manext dho angu andonzwisisa ndokuti panext apo panext vamwe ese angona kutokudza kuti musarame muchiya muchitiudza zvinhu zvibozi murume nyangona kupwanya mawindo edu musaya pamba pedu muchitiudza izvozvo vanotondinzwisisa ndo manext apa neapa vamwe ese angona kutoti musave pamba pedu muchitiudza bozi anopwanya mawindo edu saka handitoende dambudziko racho rinotongondiwana nemanext dho angu yatu chete dambudziko racho rakakura zvakavatanga munotoshaya kuti hatisisina kana chinhu mba vanopwanya allright. Pane hama dzekwababa dziriko here mati mambo vaonawo here mambo vaudzowo here zviriko kana kuti vakubatsiraiwo pane matambudziko amuri kusangana nawo? Chokwadi takaenda nemunina wangu yei hazvina nguva tenge taane mwedzi tatobva kunotsanangura senhau iyo zvese zviri kuitika muupenyu tikavatsanangurira nati isi honai mamiriro ari kuita upenyu zvakadai ivo vakangotipindura mubvunzo vakati imimi endai munoudza baba wenyu ari kumakuwa uku nehama dzacho ndomatsanangurira vakatiita nekuti vakati hanzi isusu tasara tiri 2 tongogara tiri 2 hatitsvage zvakawanda imimi kana maona maproblem akunetsa endai munoudza baba wenyu ndomapindura wakatiita. Kove kwamai hakuna kana wani? Kwamai hakuna kana wani watingakwanise kutaurira. Ai vese muruti vese vakapera vese vakafa kuno ana sekuru vanonzi ana sekuru asati waziva kuti vanogara. Mototsvaga zve. Chokwadi. Mototsvaga. Shame. Okay. All right. Baba munini mimika
madima amboenda kuchipatara munoziva kuti munogona kubatsirikana. Hongu pane nyaya yekuti amai vakatsakatika, togona kuti pamwe ndokwazvakabva, uyezve chirwere ichi chinogona zvekare zvinonzi cheko muchishona chekuti chinogona kufamba nedzinza, kuti mumhuri kana pana akambodai chobatawo vamwe wakadaro munhingikeni. Asi madima amboedza kuenda kuchipatara. Pane vakawanda vanotorarama nekumwa mapiritsi vachitozorarama zvichitoita zvakanaka. Kuchipatara tete ndingaenda hangu, asi dambudziko iri matangira rakaita hakusoti rakatobva ndiri mudiki nchidaro. Rakatondiona ndatokura ndatone mwana wekutanga, ndo pakatanga kuitika dambudziko ripi iroro. Hakusoti ndakakura ndiri aiwa ipapo idambudziko rauya makura, nokuti dambudziko rangu aya ndichakura ndaigona kuratidzwa zvimwe zvinhu nchitoratidzwa nchitaura. Saka munhu kuratidzwa sei? Kuprofita? Kwete zvokuprofita. Ndaita sekuti ndogona kuti ndarara ndarota ndokurotai kana imitete. Ndobva ndati mangwanani ndisingazive neudiki ndaitokutsanangurirai. Saka dambudziko zvakazongoramba zvichiitika, ndabva ndazosvika pakuti ko sei zviri kuita seizvozvo nchitsanangurira munhu uyu. Saka munhu uyu akazoti rimwe zuva wandaigara naye anga akamira sababa, akazoti rimwe zuva ngati imwe doro rake akabva azotanga kutaura ega, nhasi chaenda kutoita se ndakutokupedzesa iwe wacho nokuti kunyanya kuda kundinetsa panapa. Saka ndakatoshaya kuti zvarevei, nokuti dambudziko iri rekuita zvandiri kuita izvi pakamboya mubatsiri ndichiri kurangarira madhezi acho andaigara nani nekwaba mukuru wangu, nokuti pataigara pamwe chete pakazombouya mubatsiri semumhuri, tabva taunganidzwa semhuri. Saka dambudziko iri riri kundiwinga iri maitiro azvinondiita nemanzwiro anondichizviita zvakatomboitika nchiona maziso mangu kuna baba wangu bamukuru wangu, nokuti zvichiitika semaitiriro azviri kuita izvi kwandiri muupenyu hwangu. Saka zvaita sekudaro inini ndakazongoramba ndichingoona ko sei zvadai so kuna bamukuru. Saka zvaita sekubamukuru vaya havana kuzoda kuti ivo vakwanise kunzwisisa inini, nokuti vanhu vanondibatsira vanenge vachitaura kuti ndakatogezerwa dziri mhepo dzekusairirwa mweya upi iwo zvaiitika kuvari iwo wakazisairira kwandiri zvekurasika kwaita ndakatombozviona zvabva zvauya kwandiri, nekuti ndakatangira pakuratidzwa kwandaita paupenyu hwavo, pakurota kwandaitawo zvandairota kwavari vachida kuedza kuita zvavaida kuita. Saka ndopari kunzi ndipo ndakagadzirwa ndichiri mudiki kuita paupenyu hwangu. Saka vari kukuudza izvozvo, vari kuti zvinopera sei? Vari kundiudza vamwe vacho mapedzere vacho vanogona kutokuudza hanzi muite sei kuti zvipere. Ndogona kutoudzwa nemaprofita chaiwo otondipa munamato waanondipa nditogeza munamato. Zuva iroro ndotomboti regai ndiedze kurara makomo, kune makomo regai ndimboedze kurara makomo pamwe zvinoda kunamata ndichinamata ndichitobva kunamata kudano zvinondonetsa kuti ndogona kutorohwa mangwana yacho ndichitobva mugomo usiku ndichitorara ndakutorohwa. Saka ndikagara zvinoita senge zvichiita nani, but zvinenge zvakatoomera ini muupenyu hwangu, nokuti handina chimwe chinhu chandinogona kuti ndiite kunzoko, but ini ndakatogarira zvo zvakaita seizvo nesina na problem. Saka muri kurarama nei manje kusvo? Ndezvekungotiwo hauzoshayiwo vanhu vaunodedzwaona wachingoti ayo yambonditiwo zvakadai yambondidai, but kuti uonewo basa sei, kuti uri munhu uende kure ndowakutotya. Ende ava ndakavaudza zvikanzi ndakatoudza baba wavasara ivavo zvikanzi pane zvida kuitwa mumhuri, zvida kuitwa nemari, but kuti ini handina basa kwandichaenda onai ndingori munhu ari kutambudzika. Takutoshaya toudzani dambudziko racho rakutotinetsawo kana nini. Vedweka ndo muriri pano mukoma nemunin'ina nemadzimai avo matambudziko avasangana nawo avari kusangana nawo. Mati mune hanzvadzi handiti? Iyo hanzvadzi haanawo zvaari kuonawo? Hatorina na mwana izvozvo. Mwana wangu inini wandinayo first born ndiyaitogara nayo, akatomunza nekuda kwedambudziko usiku hwese anotorara achitogomera, uchinyatsonzwa kuti mwana uyu magomerero ari kuita, asi kana kwakachena haumunzwi achiita kuita ngemunhu anogomera. Ndiye mwana wangu asara mumwe wacho mukomana ari kumba kwacho iyo aigara nehanzvadzi akatondifonera nyaya nokuti panguva yanoti kwandiri zviri nani mwana anenge achitofizwawo. Saka hanzvadzi yangu akatomboedza kuda kutsvaga wabatsirikita sei, akatozosvika pakundifonera hanzvadzi uya utori hako mwana wako, nokuti anogona kuzondiitira zvimwe zvinhu kuno
ko iye hanzvadzi yenyu hanzvadzi yangu zviri kutomunetsawo nokuti izvo tikatarisa kuti iye nemurume wanaye havana mhuri handinayo havana kana mwana asi kungoti iye atongonetawo nazvo akungoti ainda kungoti chero zvazvangoita sei handina rubatsiro rimwe randingakwanise kuita saka isatotiwo zvatatoona mukana kudai nokuti tikavaudza vanenge vachiti zvifambireyo kwenyu mimi mumwe neumwe angoita semunhu akungozviitira upenyu hwake kuti batane chaiyo tifambe pamwe chete. Okay, alright. Mati muri 4 handi? Tiri 4. Ko mumwe mukomana? Mumwe zvinomuitira, mumwe munin'ina wangu zvinomuitira. Zvake zviri right. Zvake zviri right. Haana kana dambudziko. Anotofona aitotaura kuti imimi muno makada kunamata ini ndinoenda hangu kuchivanhu kwangu andoenda. Wanoita zvechivanhu. Chokwadi. Okay, iye haana dambudziko. Zvake zviri kufamba. Anoenda kubasa. Mhuri yake izvo inoenda kuchikoro, hatorina kana dambudziko rinotomutambudza. Anotofona aitoti mheno imi mune matambudziko. Takatomuudzawo iye wacho. Ndikati ona ndio dambudziko ratondoonawo inini. Zvikanzi no rega ndireze ndiende newe kumubatsire. Zvangoperera ipapo. Pandakazoda kuedza kuti nditaure nayo zvikanzi zviitire wakura wane mhuri. Zviitire wane mhuri. Saka ini ndine kupedzisira vanhu. Saka wekutoudza chaiyo ndiwe wamira samukoma hawatorinawo pekutangirawo. Yeah. Okay, all right. So kuya kwamaita nhasi mati muri kutsvaga rubatsiro anditika and then I believe kuti nyaya dzekubatsira nyaya dzedeliverance zvinoenda nezvaunotenda mazviri. Saka regai titange nababa mukuru. Rubatsiro rwamuri kutarisira murida kubatsirwa pachi kuti takatarisa dambudziko ramunaro muupenyu hwenyu. Ini dambudziko ndoda kubatsirwa tete kuti ripere. Mhuri yangu isarambe ichiparara. Alright, saka muda vanokwanisa kubatsira pachivanhu here pachikristu here? Ini baba handichasarudze tete ndaungoti chero. Chamuri kuda kungoti dambudziko ripere chete. Alright, okay. Ko baba munini? Zvizvo zvarehwa namukoma ini seini handitosarudze nekuti handina pekutotangira. Saka anenge akwaniswa kupedzawo dambudziko rangu mhuri yeZimbabwe. Ndiye ndaangondibatsirawo nokuti handitori nawo kutotangira. Alright, okay. So, kune varuda kubatsira, baba munini, mobatika panamba dzipi? Namba dzangu inini zinoti 07 11 60 18 68 68. Alright, maini taurai ichi? Alright, taurai hendo zvinto. 07 11 60 68 19. Alright. 0711 60 6819. Indo namba ya baba munini handiti? Saka varuda kubatsira tinomba muri kuzvinzwa. Mari hapana. Todawo vachabatsira pachena. Handiti ka? Right. Koya baba mukuru. 078 63 23 877. Alright. 0786 32 3877. Ndizvo? Anditika? Alright, okay. Namba dza baba mukuru 0786 32 3877. And then namba dza baba munini 0711 60 6819. Ndizvo handiti? Inini hanguka ndoda kungotenda vana mainini vari muno. Haisi nyore kugara masituations akadai. But ndiri kuona the way yamuri kusapota nayo varume venyu pamatambudziko avari kusangana navo. Dei Mwari vakakuitirai zvakanaka. Anditika? Dei Mwari vakakuitirai zvakanaka. Mwari vakuitireiwo zvishuwo zvoupenyu hwenyu. Tiri kuona kuti the way yamuri kusapota uye the way yamuri kuda vanhu venyu ka Mwari ngavakuitirai zvakanaka. Anditika? Vakomana kakutongoya kwamaita pano ndinotoziva kuti rubatsiro mucharowana. Anditika baba mukuru nababa munini. Tinotoziva mhuri yeZimbabwe vanhu vanonamata. Ende totoziva right now vachakubatai ende vanhu vacharamba vachikunamatirai. Hanzi hapana chisingaperi. Hapana kana chisingaperi. Zvinhu zvinotozongosvika pakupera chete.
nekuti haatadzingirira aiwa don't worry kutongoya pamwe zvikandibata serious ndogona kutongoenderana vane vanosara vachengeta iyo mukadzi wangu neni pasicho chiendedu yamwe chete vabereka hatori nawo. Alright, aiwa munochengetana kutochengeta tana kwamuri kutoita zvakangoperawo aiwa zvinopera sunungurwe pamwe tingamboitiwo hanzi chisingapere chinoshura hanzi chinobhururuka chinomara ende munhu haasi mwari ende mwari havasi munhu tikangozviziva izvozvo chete zvinoitika zvakanaka handiti. Alright, aiwa tatenda nekuya kwamaita mune chino chirongo. Okay. Alright, okay. Aiwa nekuda kwenguva dzedu tinotenda nekuya kwamaita imi mofamba zvakanaka handiti ka. Alright, thank you so much. Alright, okay. Ndo nyaya tange tinayo patiri kuti zvinoyera zvinotyisa zvinoshamisa zvinoda kufumurwa. Munhu unombofunga kuti une nhamo asi ukazonzwa matambudziko ari kushanganikwa nawo muupenyu nevamwe vanhu ka ende vachidaro kwekuturira hapana wekutaurira hapana vedu weka ndo paya paya patinoti susu chii ngatipotei tichizonamatira nherera chaidzo because life yakadaro haina kana kutombomira zvakanaka hazvina kutombomira zvakanaka. Anyway tichiendera mberi nechirongwa chedu 2024